Ini beda pasangan. Sengaja dia nggak bisa rokin mana, untuk berdiri lagi. Bisnya ini wana orang. Saka zombo ya dikati sumzir. Kui rumah siswa ini saya tidak ada. Jadi badau ya badau itu rompat. Saka dia tidak ada kapilah sondor api. Jadi bandau ya kuti babazi kwakaita rufu. Asi muriyo pasatande yakatauriwa ini ndakafonerwa ndisabhuku chikuru. Ndibva ndapisa kore pasatande richidakafamba. Asi ndingati sondo rapera muswe mugedera. Ndakasangana nehanzvadzi yangu kudangamura ndiye yanga nemwana uri apa mwana hanzvadzi yangu ndiye vangauya nevangu. Vamwe ndichizovafonera kuti dare yakuma. Saka ndakauya panapa zuva. Ndakauya nemwana uyu nasisi wake. Nemwana ndakaberekwa naye ndakaberekwa baba wangu neni neumwe wangu. Saka mwana waumwe wangu wakaenda kuHarare kwatsvaka. Saka ndandauya kuti ndizwe kuti nyaya inosimudzirwa sei. Vana baba havasi kuuya, asi soko munhu wese wakariswa. Saka ndizvo ndandati ndiye naSatande mwana uya wechengetwa nenharaunda okay. Saka after tabva nyaya makazomboita sei? Ndingati kubva muna October imomo vanhu vakasati havasati vasangana. Saka ndandikupedza kusimudzira pakamoti mukomana mukuru uya akasira patransfoma akatsva nemagesi akambobatika nei ndipo takadawo zomboti simudzirei kubva zvazombopaita rufu kusvikira nanhasi vasati vasangana. Ahora it's okay, it's this. So vachaita matitaurira. I'm sorry, Chaname. Yes. Ini zvinotumei yaedi patakasira zvinonzi zvina Satani. Zvina iye Satani. Ini ndinogara nehanzvadzi dzangu dzirwara. Kana ini ndaro nhasi ndorwara. Muchuni mangu mese ndondirwadza. Nepamusana handimbozivi kuti chii. Zvakatanga last Saturday takunokarira kanguva hombe therapy. Ndizvi ndorwara. Asi chondiwanisa kuti handitsuchizi. But mukomana mukuru ari kumba amakona atenesa nati time where. Kubva pakangosvika magetsi muna February. Titori muchipatara tete wangu anozvidanga aripo ndoinezimwe. Akatozi tete uyu musikana uyu. Kutsva magetsi kwandaita ndapinda muchipatara muno but musikana uyu ndiye ari kusponsor zvese zviri muchipatara muno. But ndichingobuda muno musikana ndinoda kumuuraya because ndiye ari umira. Ndandibhadhara pills echipatara. Achiri ikoko tete aenda kumbabva ndaenda futi visit iwangu asiko nani. Zvino iwewe musakakuuraya ndinoda kukurepa futi. Masoko aya tete ndaiwaudza. Kana vapolisi ndakatomboenda akatombondirowa atobuda muchipatara. Tete wangu ananga nezuro ndiye akatondiponesa but akatsukunyuka bhati dzangu badondirombedii. Wari pakucheke pandinogara pane vana vakaenda kumubundi vanana police vakaitsoke nyaita izvo but mukomo wenyu haapengi but anorwara. Hama dziri kuti kudini ngata usiku pana ndapotaura rangu but iwo wangonditi ewo chibuka apa ndambogara mbichazi chitsvaka kwamakona kurara but nyaya yekwasatani anoita nayo because jasi haapengi anorwara. Saka ndo nyaya iripo kubva pamuna nhasi mukoma wangu ari kumba neni takatomira mugardaiso zvikangotaka kukwiza anongota nyaya kuti ndizokukura kana kuti inini ndikashaya kubata kunzoko ndizobata iwewe
saka aguma kwati tiri kugara hedu but inini hangu handina usunguka yotsokwana nyanza rangu iyeye wazinaga chingondinongedza mumazuva ese saka chandinobatsiwa changaite kuti inini ndiri kurwara mawariro andiri kuita pana tete vangu vamwasho hasi vanga pamatsengo pafika vane masoko akanditaurira muna novhemba masoko iwowo makukutu kuchangamira wakandira masoko bhaibheri akadai kwashabe kuti mwanangu zvawakaita hazvina zira newe zvawaita izvi wataka matambudziko ese emasatandi vanhu vese watesa panewe wabereka wakasvika mukufa wasingazivi kuti chai wapengesa chi chakasvikopa wakaseufa chii wakatara zvakawanda zvekuti mawinesi angu wati wakasasa padhisi kweta tete awarapa chakandibudisa ndiurwara wakandiramba mubamasabhuku muna april panenge pina iri muna memusateni wakandiramba teta wakati mwana uyu paona james wese vari 6 wasara tatiri 7 pa6 wasara 5 ndiwaninowirirana uyu mwana uyu handiverena nyaya kuti mbakangu haakuzii tete wakatara zvakatara zvakawanda ndisina kupedza nguva yakawandisa saka kuti kuno ndiri kurwara tinanga hausizive ndiurwara muna zive ndiurwara ndisitangwasara kumbao ndakati ndikadambuka ndisipo muchuni mangu nekumusana ndiri kubayiwa handisi kuziva kuti chirwere rudzi chiri kubvepi handina kumenda kuchipatara saka inini ndo masoko angu andinawo changamire ndira kuti mundibatsira inini ndiri kurwara handizivi kuti kurwara kwangu ndinosvikepi nekurwara ikoko bhozi wanhu ari kumba kwedu ndini sponza wavo pane chikafu pesipo kuti ndivaone ndini so ini kana ndirwara ndinongoita semunhu anongoshingirira but zvakandiomera changamire ndiri mwana mudiki but matambudziko anosangana nawo mahombe kunoga hama dzese hadzichatondidi unomwanga handikutambura zvaanoda nenyaya yekuti ndakaunzirei kesi inei kwamuri changamire saka ndinoti changamire nemasoko angu aya handikwanisa kuita zvakawandisa because vanhu vazhinji vanotora zvavanoda pamusoro pangu inini saka handisi kuziva kuti changamire inini ndakutotya futi kuya kunoku kuti ndini ndinge chitomira pamberi pevanhu kamakamera achindondiona because vazhinji vachitondiona saka ndinoti changamire angu ndinokumbira rubatsiro because inini ndiri kurwara kana hane dzanga chaisitatoboa izvi zvakunoku 2 days times zvakatokwidza yakatokwidza futi neizvo zvatinoku mazvita ini changamire mashoko andingataura right zvatichaitaka Yes, Papa, what is it? Did not a good say? You told him that again. Later, that is Saturday, Sunday. Right, is always a man. Funny control to be Basilica. The name of family and dinner, I need them to go to the when I done two, I should know Hara. Right now, I'm going to Chengitaka. Watu ndondaendarizvo vatoti ari kurwara azwa mudumbu musana nechikani chekuti chiri kurwadza saka hama dzese dziri tetete hapana rumboita forthcoming kuti abatsire panyaya iyo saka kwakutokumbira kuti ndatimbokumbira kuti unditarisirwo kamusikanawo kunzwa kuti umboona kuti chii chiri kumunetsa then toona kuti then tokwanisa kumasista sei ndinaye panavo saka ndenda kuita plani yekuti auye kuchii
auye kuchipatara ikokwawo. Saka ndakuti ndichamupa nhamba dzako nezita so that paanosvika obva muatenda. Usangana kuseja sino it's okay. Saka chanda usika mwana obva kufonera. No ibo. Thanks bam. Sharp. Uende kwaona taenda kwaona ndizvo unoona anonzi doctor, unofonera munhu iye ndidoctor, anonzi doctor akafunda obva akutarisa zviri kurwadza mari yekufambisa. Right, imwe tichabatsirana nguva yationa zvakamira sei. Wakomana warike timboone zvokuda kutira kutanga tobatsirana. Nandoti kachingobata wamunobata kana 1 or 2 ini pano ndinoda tombotsvaga iwona satandari kuti ndimbodzvanyane nawo tonoda because I remember kuti akasaka last time tine chifungo chatakapana kuti tiite, but kana wasiri kuita ka then tinofanira kutsvaga dzimwe nzira. So endai. All right, endai.